Ndinokutambira kunhau dzomanhoko ana manduwe dzinoe nhau dzozuva rokupfumba mwedzi uno wagumiguru. Kwedu uno mabuja kwaita chinhu chinofadza chichaitika mwedzi wambudzi. Kuchaita inonzi Buja Granite Festival iyo iri kumirira kuzoringisa nokuonesa nyaya dzinochokuita nezvouori pamwedzipo nokuparadziwa kwenharaunda nezvimwe zvinhu zvinovhiringa magariro evanhu mumabuja. Izvi zvinhu zviri kuitika munzvimbo dzakatenderedza kuri kucherwa matombo matema ogranite. Izvi zvinofadza nokuti vechidiki vari kuti pasi nouori, pasi nokuparadziwa kwenharaunda, zvokuti vanenge vachitoitira mabiko yavoya pamakomba akacherwa akasiyiwa akadaro. Izvi tinofara nazvo zvokuti ticharamba tichindokupai zvizhinji. Zviri kurongwa neanonzi Manyo Manyati wekuimba Tuje Tuje Manduwe. Izvi zvichaitika mumazuva ogumi kusvika mazuva 20 mwedzi uri kuteera wambudzi. Vamwe vabereki vatobuda tsungununu musvondo rino nokuda kwepwere dziri kuita mutsepwede. Pwere dzaita kusikinya tukono zvokutoti wazhinji watoita kusaya pokuringa. Izvi zvinotobvisa chiri kumeso nokuti maridzo dziri kubvisiwa dzokuti vana vapwere vafunde dzakawanditsa. Izvi zvanyanya kukonzerwa nokusayika kwevadzidzisi kuzvikoro. Zvikoro zvakanzi zvivhurwe asi vadzidzisi vari kuenda ba. Vana vapwere vakaendako ndo vari kunyora bvunzo kupera kwegore. Izvi zvinotobvisa kana pfungwa yekuti kune chisvinu chichabuda muzvikoromo. Vabereki vatokurudzirwa naJacob Ngarivume kuti vabise vapwere wavo muzvikoro kusvikira paita chisvinu chabuda. Hurumende yakandoti vapwere waende kuzvikoro kunyange kusina varayiridzi, asi ichiti iri kuronga kuti varayiridzi vabenhuke. Tindori panyaya yofundo iyi, kune vapwere vorudzi wodanho repamusoro-soro refundo yepasi wakatoti hurumende yasara nemazuva 5 kuti iite kuti zvinhu zvifambe. Yakati pweredzi dzakati dzichagoita zvokunyora gwaro dzigofamba dzichiratidzira kuenda kumahofisi obazi rezvofundo yevapwere pamwedzipo nemahofisi obazi rezvomari munyika. Vari kuda kuti vadzidzisi wavo wabenhutsiwe kuzvikoro wapuwa mari yavari kuda. Tinoimba kuti zvichagoitika ushingi hwavapwerehwa zvinotoda kutoti varambe vachiomberehwa manjaidi. Kambani yehurumende inoringa nezvemishonga yoNatfarm kwai yagoisiwa mumwe musoja kuti atungamire. Aisiwa kuti atungamire ndiakasiya basa muchiuto retired Air Commodore Evans Dumba. Izvi zvava zvamuita mumwe wemasoja makuru agadzwa hunde mubazi rezvoutanori. Idi hwende huno heno hurumende iyi zvayakufunga. Kanzuru yeguta reMasvingo yaenderera mberi nokuita tusvinu. Yaita izvezvi kuti vanhu vakwanise kubhadhara mari dzomitero yekanzuru vari padande mutande. Izvi zvinoita kuti zvinhu zvireruke. Kanzuru iyi yateedzera zvakaitiwa nokanzuru yeHarare pamwedzipo neweBulawayo. Mamwe makanzuro nzvimbo dzakataramuka dzonyika ari kukurudzirwawo kuti aite izvi kuti upenyu hurerukire vanhu uye zviite nyore kuti vanhu vagozvibhadharira wega varibe kuenda kumahofisi iko. Tinoramba tichiti kwedu nemabuja izoringitsaiwo muonewo zviri kuitiwa nevamwe muteedzerewo. Titatamuke kuenda pasi rese. Pai vanhu vachagoda kuenda kunyika yeFinland kubva mumwedzi waZvitayu wachapedzisira kunzi wafunidziwe nombwa kuti waribedzihwa mupengo chere. Kureketa kuno varungu vari kuita kusikinya tukono zvokuti vari kufundisa imbwa kuti dzifunidze vanhu vanenge vainodzihwa mupengo. Anenge afunidziwa kuti anodzihwa mupengo anobva abisiwa oisiwa mugarandega. Vana veNigeria vagoti vari kuda kuti chimwe chibazi chomapurisa chinobisa nokuparadza wese vanenge vachizikana kuti vari kuita zvokuba chibisiwe. Unyasi wadoka padande mutange vari kuti #EndSARS.
waijipita vari kumira baa kuwanda, vari kuteedzera masoko akagorehwa mubhaibheri kuti zvaranai muwande, nokuti mumwedzi misere yapfuurai watoingidzira wanhu nomiriyoni rowanhu. Kureketa kuno waijipita wasvika mamiriyoni 100 noribodzi. Munyaya yekugumisira yanyasi, kune vanhu vari kugadzira magwenya magetsi madiki anosvika kupfuura chiuru nopfumbamwe rozana, ayo ari kukwanisa kuti vanhu vawane magetsi munyika yeDRC, nyika yeEthiopia, nyika yeNigeria nodzimwe. Izvi zvinotofadza nokuti kana kwedu muZimbabwe kwamasiyiwa wakatotangawo kuita basa iri. Tinoti vanhu ngavarambe vachiita izvi kuti magetsi agoboeka kuvazhinji. Takadaro mabiya angu, moto muzhinji kuvanhu. Ndini wenyu Mhanduwe wenhau.